pa17 makapatirei varume? Makaita sei imi varume musina basa nenyika yenyu? Imi vakomana makaita sei musina basa nenyika yenyu? Asi kana muchitaura apa mataridziro amunoita kungwara vana tungwarara, kungotungwarara musina kungwara. Ndo chiichochi chamuri kuona. Munozviona here izvi? Kana kuti mimi munongova nebasa nokungoti chero ndiri pachigaro ndichirya mari yangu ndichiguta. Kana tichitaura kuti leadership yashata, ibvai pazvigaro, ndo zvatinoreva izvi varume. Unozaya uchida nyika yako semadiro atinoita isisu, unobva wanzwa kungorwadziwa mhani kana uchiverenga nhau dzichikutaridza mapurisa vachitora simendi kubva kuSouth Africa, meaning to say ivo vanondodarika havo nayo pabhodha zveukopokopo nokuzivana kwavo nemaranks avo, vobva vadarika pabhodha nesimendi. Ko isu todii vakomana? Muri kuti isu tidii? Ameno muri kuti isu toita seivo isu tisina marengi? Todarika nayo sei? Imimi kana todarika nayo ndiyo munotisunga. Munozviona here kuti zvamune muchiita kana zvamunoita zvakashata? Uye unoona nezvazvo kuti simendi iyoyi vakomana musangoita sokuti mameno varume. Musadaro imi vakomana imi. Musadaro varume imi vakomana. Musadaro nyika yenyu. Imi vakomana apa mai manje vachiwenga vakabuda vachitaura kuti kana unozviti une mari ngaavhure maindastiri vanhu vaone kushanda. Ndo zvimwe zvezvavaireva izvi varume. Kweretesai vanhu vanogadzira makambanizi anogadzira simendi aya mari, kana kuri kuti asitafa, nokuda kuti nyaya yebhondi ratakanga vakanga vachitenga naro mari yemaelectrical monies aya, vachitenga nemawhatsapp vachitenga mari nenyaya dzeecocash, vachitenga simendi neecocash. Kambani zvizvo zvaakudonhesa makambani aya. Madii kuvakweretesa vana tungwarara vakomana nemi vana uyu wokumasvingo munongodai kungota matiti mberi so mune mari yamusingazivi kuti moitei nayo. Madii kukweretesa varume ava mari simendi iwanikwe munyika pakuti hurumende yenyu vashandi vayo vandobuda kunyika dzedzi. Vanhu ivava muri kuona kuri kundoramba simendi yakangochipa mutengo wayo wakaderera ichingowanikwa. Vanhu vakangoita semi vanotova nehurumende vatoranawo zvinhu zvavo vachingozvimendena zviripo. Ndirini South Africa vachingotenga simendi nemari yavari kutenga nayo iyoyo? Isu yedu inongofluctuata ikadzoka ikakwira ikaenda kuma20 yodzika yomboya pa11 yeya pa16 kumwe iri pa17. Makapatirei varume? Makaita sei imi varume musina basa nenyika yenyu? Imi vakomana makaita sei musina basa nenyika yenyu? Asi kana muchitaura apa mataridziro amunoita kungwara vana tungwarara, kungotungwarara musina kungwara. Ndo chiichochi chamuri kuona. Munozviona here izvi? Kana kuti mimi munongova nebasa nokungoti chero ndiri pachigaro ndichirya mari yangu ndichiguta. Kana tichitaura kuti leadership yashata, ibvai pazvigaro, ndo zvatinoreva izvi varume. Zvokuti hurumende inondoonekwa nemota yegovernment uko imi papa dispo wekubed bridge uri kuti chii papa? Mota yabatwa uku yaonekwa yakazadza masimendi. Ndo basa radzo here? Ndo zvinotorera mari dzedu zvazvinotorerwa kuti mutenge motikari muchizondodzitora dzokunosengesa masimendi? Ndo basa rayo. Muri kuvakei chamatadza kutenga simendi yacho munyika menyu? Munonyadzisa imi, munonyadzisa zvimwe zviya zvokuti kana muchida kuona kuti musoro yenyu haifungi ndipo pamunofanira kuiona kuti hamusi kufunga varume, hamusi kugona. Ameno vari kudaidzira 2030 kuti muda kuti tisvike takadai here? Nokuti hapana chamati chachinja iko ndochatachichaona chokuti munotipa tipei. Tinogara chitaura tipei
mapoints amunawo amunoda kusvikisa nawo 2030 kuti ndei. Don't just tell us zvinhu zvokungoti kana usingadi kuteerera nezvayo gore rinouya tichitobata vanhu tichidai muchisunga vasingadi kunzwisisa nezvayo. Tarisai muone mawar veterans kana musingadi kuda kuti makore enyu aite mashoma muchaona kuti munofa nokuti unoramba munoda kuitei vakomana? Hamusumbobuda muchitsanangurira vanhu kuti no takaema izvi neizvi, kwete kutiudza zvokuti because mukuru wedu ari kugona. Unotaura kugona ikoku here kana kuti muri kureva? Ndokwamunoti kugona kumba kwenyuku kokundokumbira ufu kumba kwavamwe. Moti muri kugona mototaura kuti kufamba muchitoisa matiti mberi kuti tinogona mufu muchingokwereta kudzimba dzevamwe moti muri kugona. Kuna kuora njere zvakadaro manimi wakomana imi. Kuna kuora njere zvokusvika pakuora kusvika njere kuita dzomunhu wakafa. Kuora njere kwamuri kuita uku. Hakuna kuita basa rokundotora simendi kunyika dzevamwe uko. Makambani mangani anogadzira simendi munomu? Kugwanda uko iriko kambani yandinoziva ini, kuBulawayo iriko makambani anogadzira simendi muno awanda. Koma madirei kufumuka kokutotora mota yehurumende yakanzi ZRP mondozadza simendi ikoko muchitenga simendi ikoko nokuti yakachipa? Mimenyi hamuna simendi here munyika munomu? Zvatogara chingotaura zvega nemapurisa tauma takangofanana, tingori vanhu tese. Mukaona tichida kutambura zviya tichitambura tichipopota, munobva mamhanya nembwa nemabhiza nenjema muchisunga vanhu. Asi muchisunga vanhu kutambura kwacho kuchingobata isu tese. Muri kubatei ikoko kumhiri ikoko nemota muchitora masimendi idzodzo muchiinda nadzo? Muri kuitei ikoko kumhiri ikoko kana zvinhu zvakakunakirai henyu imi vamwe? Mune muchiti chii mani? Ndo chii icho chisina iyo yamuri kuita? Zvisina nebasa zvamuri kuita izvi. Tishamisa nokuti pusisa nokuti tisa vanhu vasina nebasa munyika medu munomu. Toita setisina nebasa isu kana tichionekwa nevamwe nedzimwe nyika. Ukatarisa kuti Zambia inotambura zvisingaiti. Zambia vanhu vekuzambia vanotambura, but maprizes avo anongoramba ari stable. Simendi kuZambia inongowanikwa yakangoi makamboita sei zvinhu zvenyu zvinongoshayikwa asi muinazvo? Makaita sei? Ipapo zvino ukada kuzvitarisisa mberi kwacho hazvishamisi kuti zvigananda zvakatuta simendi iyai nemabhondi zvikaituta, ndobva zvaituta zvondosvika zvovharisa kambani kuti yavo imbotengwa nemari inodhura. Muchingotibata sokuti hatisi vanhu panapa panyika panapa, muchitibata sokuti tiri imbwa chaidzo idziso. Mutibata sezvinhu zvisina nebasa rese, zvichitibata sekuti hatina nebasa, ngotidhurisira zvinhu muchitiitira zvinhu zvisina nebasa. Imimi makaita sei kwemimi varume imi? Makaita sei chaizvo imi varume? Muri vanhu here imi kana kuti tiri kungoda ngofa tichingogara tichitotaura hedu tichingodaura tichingodaidzira tichingopopotawo tichingodai kubudikira tichitaura ye tiri kutaura nevanhu vasisiri vanhu? Otherwise takungotaura nezvidhoma zvega yoga. There is nothing that you can think chinobuda mukati mechidhoma kuti chii chakanaka chinobuda mukati mechidhoma. Chidhoma chinongofunga kuti vanhu ngavafe chione nyama. Why muchingofunga kuti